ndakanga ndakumbira inanga voya vakati kupedza nyaya ndinenge ndakorana newe ndakadzivirira ini sekuti upenyu hwangu wakubva ndichigara nawo ndomurume wangu wekutanga handizvizive zvekuprotecta ndakatombopopota pezera hama dzangu dzakakuti aiwasiya zvakadaro. Saka panyaya iyi yomukati mumba iyi yebonde irikutaurwa nezvayo kunyanya ipapo ndo panenge pakatokura kutonyanyisa. Taura. Mudzimai wangu kana ndichinge ndichida bonde inini tinotoita Takamira ndototanga ndatomunetesa nokutonyatsomubata zvakasimba kusvikirana iye ndazosvika ndimba kutoita bonde. Anoita zvokutoti ndazongobvuma pakutiona ndomunhu ndazonzwa kuda. Feeling unsafe? Don't let fear control your life. ZC Security is here to protect your peace of mind. Our expert team offers a range of services, from advanced alarm systems to trained security guards, safeguarding your home, business and loved ones. Call ZC Security today on the numbers on the screen. ZC Security. Stay secured. Stay assured. Mama mubvunze kuti dia uchiri kundirerete. Mubvunze. Inde wamukudza. Tembo chivara. Chovaka padhuze naye tione kuti unomuda here. Ibvo wamubvunza kuti shuwa wachovha padhuze neniko zvakati nezvakati. Chovaka padhuze tembo. Chovha tembo padhuze handiti wati kumuda usatyeka. Chovha padhuze. Chovha. Kaka. Right, taura mubvunze iwe. Nyarara iwe. Taura tizwe. Tangu. Chiti munondida. Ndiri chisevhi. Ndinoita kutsvagaye kana ndavapinda murume. Ndinoenda kunokomplaina kuna sekuru venyu enda kuenda Mudare nekuti takapinda kairi Mudare rachief bushu chida kuzama kuti chokwadi chibude ima munongoti munondida ndichigara ndega here. Gore rino ndiri chisevhi kanoverengeka kavanouya kumba kwangu mushure mekunge ndanoti asekuru ndiri kugara zvakadai saka kundida kwacho kuri papi Bonde haundipi. Pavaitomboouya pacho zvaiva zviri zvokuti ndaitombovamanikidza ndini kusvikirana ndatoona kuti zvakaoma. Ndakanga ndakumbira inanga voya vakati kupedza nyaya ndinenge ndakorana newe ndakadzivirira ini sekuti upenyu hwangu wakubva ndichigara nawo ndomurume wangu wekutanga handizvizive zvekuprotecta ndakatombopopota pezera hama dzangu dzakakuti aiwasiya zvakadaro ndazvijaira. Togara vakanga vaziva kuti kwaane nyaya vanobva vauya vochida kuchisiya futi maprotecta yayo nekuti ko zvaapapi maakuchiuya makadai nenguva yandinenge ndagara ndisingavaoni mumba vachengete kana vana ndine vana 5 vozodzoka nemutombo saka ndati inini kuti ndakwacho handisi kukuonai ndokumbira kuti vanatsondibudira pachena nekuti handisi kukuona ndida kwacho. Zvinhu zvandakashanda navo vari kupa mukadzi muviki wenumber 3. Number 2 akatozoenda akundikana. Number 3 ndiye ari kunzi zvese kuna amainini. Zvese kuna amainini. Maini yatakawana titese ini ndakarambidzwa kusvikako. Munda handibvumirwe kusvikako. Shopu handibvumirwe kusvikako. Takatenga reground amainini vasipo. Shopu yazovakwa izvezvi amainini vapo vachitora mari dzemarenzi. So far shopu ikunzi ndeye amainini ndakanzi handidi kukuona. Kune imwe stand ndakanzi handidi kukuona ndikuvakira mukadzi wangu. Asi zvinhu zvakaitwa amainini venumber 3 kana venumber 2 vasati vapo. Saka ndiri kukumbira kubudirwa pachena nekuti ndakanzi 10 minutes zvakupindira vataona wembotaudiwa. Ndaya tembo. Pamusoro nini mudzimai wangu ndinomuda. Nhoroondo zvechokwadi zvese zvavari kutaura handina chandinonge ndichivapikisa sekureva kwavari kuita. Asi zvimwe zvacho
zvikatiremei kuti ndizvitsanangure maita baba waro iwe buda panze. Mudzimai wangu ndinomuda zvisiri zvokuti ndinenge ndichiita kutaura taura tembo taura. Mudzimai wangu ndinomuda asi mudzimai wangu zvaanoita akabatikana manje pandinoenda mutadzira baibai haagoni kuregerera nenguva anokwanisa kupera kutora kana mwedzi zvokuti panguva ine yandinenge ndichisvika mudzimai apa pasoso handipindure anobva atotangana kuti ndishauda even nikafona kana pafoni kana kuti akatofona inenge yatonyaya yekushauda saka ndinozona kuti pamwe rega ndimbomutisiye ndione kuti pamwe mumwe wangu angaite se anganyatso mwoyo wako ungareruke ndosaka ndichiita so ndinomboti sudurukirei zvakanyanya kuti kana zvinoita kuti utadze kutaura pana atezvara izvozvo enda saka panyaya iyi mukati mumba iyi yebonde kutaurwa nezvayo kunyanya ipapo ndo panenge pakatokura kutonyanyisa taura. Mudzimai wangu kana ndichinge ndichida bonde inini tinotoita Takamira ndototanga ndatomunetesa nokutonyatsomubata zvakasimba kusvikirana iye ndazosvika ndimba kutoita bonde anoita zvokutoti ndazongobvuma pakutiona ndomunhu ndazonzwa kuda handina mafeelings panei ndakati sorry shamwari kukutadzira ndinokwanisa kukutadzira nyaya yangu hombe ndeyekuti ndakaroora mudzimai saka mudzimai wandakaroora uye akati ndoda kugara newe saka pane zvese nyange wakaita zvese zvawafunga kuita zvese inini handinei nazvo kana usina kuramba mukadzi uyu aiwa iwewe neini hatigarisana saka ndiri kuramba ndakanyengerera mune zvese ndinongotambanudza zvokuti kana pamba chaipo chaipo ndinoteera kumashure semwana even maproperty ese izvozvo akachinjwa akaiswa mumba manyowani ndakamboya titaure pandaona kuti ada kusumudza mhepo pandachitanga kuteera kumashure pandaramba ndakangotarisa zvakadaro ari mino kungotenga toisa mumba mari iripo pamba ndozviziva kuti iripo asi ndendati mudzimai sinzi ndakuzviitawo mwana ndichiteera kumashure kwako iwewe chindiudzawo kuti mari ndareiza kuti titenge kamudziyo kakati kakanaka kungokaenda tiri pamwe chete nyangwe uri ndizvo zvidowo mwoyo wako pamwe ndotomboti wakakhala kawakutora kaakaite tichiwirirana tiri pamwe chete chikutaura nini sati ndapita ndobva taita kuti mukugara kwatinenge tichiita musine nguva yatirebei zvishuwa zvichinetsa inini ndakati adzimai inini kuna hanzvadzi vangu vamwe vanotogara kufamba ipapo vamwe vando vanobhuyawo imwe nguva kune zvenge zvanetsa tadi kuti izvozvo zvimwe zvacho izvozvo kana ana ambuya zvotaurwa mune zvakanaka tichionesana pasina kutsamwidzana. Mudzimai wangu anongoti wese iwewe wawada kufungidzira kuti agara achiuya mumba muno tichitaura anzi iwewe anokufevha saka atemba kumataura zvakanaka mune muchita makamira sei ndinotovabata vachida kutiza chaiko kubuda mumba ndovabata zvakasimba zvondotodzvinyidzira pakona kusvaneta wakasvika pakunditaura kuti ndichakusungisa nokuti uri kuita kundirepa uri kundimanikidza zvokuti pamwe pacho ndakatombotya ndakazosvika pakuti inini kana kuri kuti ndiri kusungirwa nyaya yekuti ndiri kumanikidza bonde mudzimai wangu nokuti wakatsamwa aiwa inini kujeriko ndasacrifice angu kuti nditese ndiende maprotector akutaurwa kunzi tishandisane ndiwo wega kutonitaurira kuti kana usina maprotector aya handisi kurara newe nokuti inini handisi kuda nhumbu handichada zvokuzvara ini ndakati aiwa hazvina kuipa ko kana wakati hauchada iwewe ungabva watoti here iwewe izvozvo ndiri kuonawo nemapepa ari kuratidza kuti unenge wakabayiwa wakasiwa jadhero kana dhepo unondiudzoka mukadzi zvikanzi hauna pakurongeka saka ndazvikata ndakati aiwa zvakaiya zvakanaka kana zviri izvo zvamada kuti zviite ngatiitei zvino tiri kushandisa futi zvinhu zviyezve zviri kushandisa zve mubvunzo wauya futi takararama pamwe koyewo akushandisa izvi saka kureva kuti uri kundisema ndatora ndarasawo uri kuzvirasirei ita zvawagara uchiita mazuva ese ndaumbobvunza unori zvipfeka sei muchita hondo ndinotopedza kutopfeka varipo ava wakatonditarisa kudai ko ndikunyepa here watoripo zvototi ndotombofunga kuti pamwe wachatotisa ndotoziona havana pakutiza
Pamwe ndotoziva kuti ini chini chandisi kuchida bai chirega ndichibvise konzi uzabvise uda kundipa mimba inini uda kundichipisa kundipa futi mimba onai amai mwana ndopapipo patichatigadzira zvimwe zvinopfuura zvatakaita wana 5 kukutadzira mudzimai ndakuzvisisa ndinokutadzira asi mumwoyo mangu Changamira nditori nepfungwa yekuti kuwana dai kwakauya padhuze anyatse kuzviona kuti mudzimai wangu zveshuwa ndinomuitira chinhu chandinomupa kuratidza kuti kushaya chete exactly Changamira. Hey, quiet man, quiet. Mbomira iwe dedi vataure chivara taura tozopa mukati kana kuri kuti Changamira maonera angu mafungiro angu pamwe nenguwa ndinomboona kuti pamwe munhu wangu uyu anogona kuona unge inini ndoda kumurasira kurefu. Iyo imba yacho chaichayo Changamira iyoyo yavari kugara yacho imba hombe yacho yatigere yacho iyo Changamira. Mupenyu wangu inini ndamai unowana wanga tiri pamwe chete kwete zvokuti tikuramwana aiwa izvezvi kana kwatonzi nhasi no apo atembo apo pakara kufa hakuna ba chamunotonga kana kuti chamunotaura nezve apa ndinonyatsonzwisisa kuti pamba pomudzimai wangu ende vana vandainawo iwawo ndinotonzwisisa kuti wanofanira kutopabva iye achigarapo pakara muvhu Changamira nomwoyo wangu wandikutaura kuti mataura chikwadi tembo munomwe musiri wamukambomutengera pendi mudzimai kumuikira kuti miracle kwakumashure zvakumushana 2000 oraiti rigati mubvunzi mama inzwai kuna Deka mira tinzwai pedzi 2017 ndakatenga kamota kandakatenga ata mudzimai unoona kukufa wakongorerwa pamba ndakakaisa pamba kamota kave ikako ndakazongo kuti ndoda kupupura zvandakazoona zvinge zvadiitika pamudzimai wangu. Mudzimai wangu ndakanga akuti bafunga kuenda aingotora mota achienda atora mota achienda ndaiti aiwa unongondifonera undizivisa chete kuti ndiri kuenda kwakati zvisinei kuti mission ndedzako. Saka wakazoenda kwawakaenda usiku napamunini mota ndobva yaroyerwa mira ndabvunza kuwapa pamira sei pamira akanzi mai waiwa makati wandidzidzise kudhiraivha unondidhiraivha ndo wadhumira apo wachipinda pageti pandazowabvunza manje zvakanzi aiwa wakabuda usiku napamunini wachimhanya kumusha saka mota iyi ndokwayakaroyerwa kupi ikoko pamunini ngamo nditaura kuti ndo zvakaitika zi ponai pamai womwana zi ndakati aiwa zvakaita shamwari ndinokuda mumwoyo mangu manje ndakazoshandisa uchenjeri ndakati uyu achafa nemota iyi ndakamushaya zvandakuchiita ndakuchitengesa mota yacho asi mota imatengesera ndakiita manje handisi kuda pahondo nomukadzi upi ndoda kuti titenge imwe hombe mota ipi shuwa mota takaitengesa mari bva ndatora bva ndakati amai mota mai ifu ko amai kumba uku kune zvaitika ndakati zvatanga tora uende pamunomuda kutengiwa zvakati tora utenge ndakazopedzera nangotiwo naye adzimai ndikukumbirawo kuti mundipowo pashoma ndonobatanidza kumaini basa rangu roono kufamba pakati hwerekete vakapera ndikutaura pachokwadi ndo chimwe chandakawaitira chokuti saamaiyo adzimai wangu ini saamai womusha wemhuri tapanzwa tembo regambo taura idhiya taura tinzwe ende handina kana one day randikambomanikidzwa kundinawa ivo ndo vanotoramwa apa manzwaka ndo vanotoramweyo ende vakaramwa kana kuvaguma havadi ndaitoita kutovanyengerera kutaura kwandiri kuita kuno ndakatoshedza ana sekuru vavo vanova ndo ana sadombo wangu ndakakumbira kuti ndokumbirawo kuti abude pachena mukomana vakakweshana naye murume wangu uyu kusvikirana azotaura ega kuti asekuru ndine 11 manzi ndisingapinde pano pamba asingapinde nemukadzi urumbedu anga asingamanikidzwa kutaura mashoko iyayo zvekuti ndine zvandikambotengerwa mota yakatengwa ikanzi amai ino ndatimufambise mota nekuda kwokuti ndine vana vakaturikidzana
vakatedzana so pari kunzi ndakanga ndichifambira zvisina basa munoziva kuti munhu womukadzi kana ukazvitakura aiwa izva zvisina basa aizva zvina basa ndazvinzwisisa kuri kunzi ndakabuda nabamunini kana yakunzi vakabuda nabamunini inoitonga mheno chimwe chisodzi chandanda kuita nabamunini aiwa amai vangu vakarwara vane dambudziko rekutendera musoro ndokuti ndendena kuchipatara ivo havabvume kuti zvinhu zvavo zviende kumusha kwedu ndokukumbira chimira munzweka aiwa izvo zvina basa izvo ndazvinzwisisa right mubvunze kuti uchiri kundida here atembo ndiri kuti muchiri kundida here ndinina mazvimba kupa ndiri kuda kana paine chinhu chamunoda kuti ndiuye nacho mudare muno zvinoratidza kuti mukadzi wangu ndinomuda munogona kundipa nguva changamira inini handichazvibvuma nekuti musi wekutanga tikaenda mudare remachifi bushu tikanzi endai munogara zvakanaka nemukadzi atembo makabvuma tikadzokera kumba hapana chakachinja tikadzokera rwepiri ndikakubvunzai futi sezvandiri kuita pano kuti atembo munondida here mukati mukadzi wangu ndinokuda tikadzokera kumba musi watabva kudare tichisvika mumba ndomusi wamakaenda ndinotoita kuti vabvunzei kuti mufoni mawo nhamba dzangu dzirimo here vakapedzisira kutaura neni paporini nezuro samoni rasvika ine ndo zvavanoita ipauri kuti anzi akazenge achiramba kuraramira isvondo rakapera paseri mushure mekunge baba wangu wauya vatibudirai mwana wangu pachena ndopaakazoya kuda kuzama kundinyengeredza ndopanekati aiwaka amwe munondinyengeredza kana maona beba toti here pauya bepa ndopamunouya kumba patashedza vavayananisi ndopamunouya kumba havauye kumba kuti vatoziva kuti pamba pakayamira sei kana zvavataura zvepropati havana kana yavanoziva zveshuwa mumba ini saamai ninchi ndotengesa ndakabvumidzwa mudare vanga vandirambidza kuti tengesai vachinditorera mari yese kumba ndopiwa $10 pamwedzi nevana 5 kusvikira nachifi vakazviramba vakati siyai zvauri kuita kuwa mari pamwedzi $10 right ngatitaurei zvakanaka mukadzi wati unomuda kana uchida chienda udzoke musi wa 10 uri kuti kudii kwakunonokera tinozva toda kutarisa musi wa 10 wodzokana pasina moramba wazvinzwa nyaya yepfuma pane samunire pfuma riri kuti kudii taura tinzwe chezatezvara apinde aiwa atezvara vasi kuya ipapo imugarai uri kukanganisa musha kugadzirai zvakanaka wazvinzwa rudo ngaruwande mumba atezvara kusagara apapo torongoziva kuti pane vana vangani chete aenda akupanzi pfuma tochacha utaudzwa right hande pavana kukapiwa chi ukabvisa chi mari yanga iri yechi yanga iri yechi ndekusungira here ukabvisa mari uchiva chiverera kunhonga here zviverengeto chi orit ndazvinzwa ndazvinzwa ukaita si okay alright alright ndo zvatakuchacha zvese zvawakabvisa izvo zvakusi kuroora hakusi kuroora ndopatakutaura right mombe 5 dzedanga yohuma ine masungiro to make it 7 usambo 2200 right izvi zvatachaja izvi hazvinzibvisa mangwana wazvinzwa zvine nguva yaunobvisa but pokutanga musi wa 10 unouya wakabata zvimwe zvinhu torega kutumira zvikonzi kusika wapedza kubhadhara right mukadzi unogara naye zvakanaka tikaona marriage isingafambe zvakanaka musi wa 10 tinodistroya marriage wanzwa chienda unosaina udzoka usumudze mama kuti handei kumba anogona kuperekedza kwadota kuperekedza kusaina enda unosaina kumudza udzoka mutore mubude muende wazvinzwa iwe hatina kukumanikidza asi tiri kuti musi wa 10 unodzoka wazvinzwa